5 January 2025 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama zvinhu zvese zvinonga zvichiitika muZimbabwe ndauya nazvo nhasi ndakakubatirai. So kana uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane, and tell a friend to tell a friend kuti Kuliant is online. Ndadzoka manje panapa nyaya dzandiri kuona ndiri kunotisa kuti I think President Mnangagwa akaita inonzi tingati vakameka a big mistake pazvinhu the way iri kuitika zvinhu endakuzviona yakuitika iko zvinezvi. This big mistake ndikutaura about that guy anonzi Wikino Chivayo. Apakaitika a mistake pepe iko zvinhu zvari kubuda Chivayo ari kunzi anga ari kuKenya akasangana na William Ruto akatonoonesana kuprice call vakutorowato business deals. Zuro ndi zuro takambomuona futi anga ari kuTanzania, and tisina I think 2 months ago muna 2024 akambobuda futi pakamaskanda wachinzi mukomana ari kunzi ndiye akagadzira maballot Namibia ekunamibia. So tikonoti pazvinhu zveya paizonzi saka waya asiri kusungwa, waya asiri kudai, so zvakuchinyatsobuda pachena iko zvinezvi kuti mukomana anenge akavhurirwa madoors and hazvichadzoreke, hazvichatombogadzirisike. Zvakandinetsa inini paya pachinzi zvoni vanhu ava vanofanira kunosungwa vese, iye nana Mike Chimombe. But chakanetsa ndechekuti ana Mike Chimombe ndo vakanosungwa. Mubvunzo wakauya mumusoro mangu ndewekuti who is more ZANU-PF than the other between Mike Chimombe and Wikino Chivayo. Zvinhu izvo zvakaramba zviri mubrain mangu, zvakandinetsa. But iko zvinhu ndakuchinyatsoozvionera manje kuti mukomana akutonosangana na William Ruto, asi munhu wekuti anongonosangana navo ka ana William Ruto tozviziva zvedu kuti ndo vaya vekumboitirwa demonstration rakanetsa kuKenya remayouth vaiita noise pakazouraya vanhu vakawanda. Tozviziva kuti ana Ruto ndo type iyo, but tiri kungotaura zvedu kuti that guy haachadzoreki. Ndo zvinhu zvandiri kutoona izvo zvino atori kufamba rekuKenya madhira api ari kurongwa ikoko napresident. Anyway, ndiri kusangana neimwe nyaya zvekare panapa, nyaya iya yekuenda kufamu kwa Mnangagwa iri kunetsa zvisingaite. Nyaya iyoyo yema MP Citizen Coalition for Change nezuro takaita noise yakawanda panapa, taitaura a lot of things about nyaya iyoyo kuti imi munganzi muri kuenda munopenga here ma-MP. So chakuitika nje kuti pane zvimagroup manje vakuita zvimagroup kuti rimwe bato rinoenda rimwe hariende, because inini I was the first person chitaura kuti zvine chii chekuita neparliament business zvekuenda ku private farm romwe munhu, because it's not a government farm, i-private nderavo President Mnangagwa nemhuri yavo, ifamu ravo, harina chekuita nemaZimbabweans, harina chekuita neparliament business, harina chekuita negovernment kana or anything to do with vanhu vese vari muZimbabwe. But unonzwa kuti vanhu vari kuda kunzi vaende kuparliament kuitwa mameetings like zvavanongoita zvokuti vanenge vachinochilla nefamily chichi. We all know kuti iko zvinhu zvari palive, but kuti pakuzoti parliament yobva yavafambira, because ukwana pakunzi ma-MP CCC vari kuenda ikoko, it simply means parliament yese iri kungoenda, because vavo ava vachataurweka. It's an obvious thing, hatingambobude hazinganzi news dzekunzi vanhu vema-MP eZANU-PF vari kuenda ku-precap farm pakanzi ve-CCC, meaning vese vanenge vachitongoenda ava venhingirina. It's an obvious thing, vanotoshuvira kuenda. In fact vazhinji vacho katozvitarisa vanotokumbira kuti ndiwanisewo mukana kuti nditoenda. Saka zvinhu zvinenge zviri obvious, but chinhu chakadisappointa kana kuti chakavhundutsa maZimbabweans inyaya yekuti ve-CCC vacho vanenge vachinzi ndo vanofanira kunge vachimirira vanhu, ndo vakunonzi vakuda kunobudikira kuenda ikoko. Politics dzacho dzemuZimbabwe ameno ndakatoongorora ndakaona kuti muZimbabwe munoitwa cheap politics, very cheap. So ndo zvavari kunetsana panapa. Citizen Coalition for Change CCC lawmakers belong to the two faction led by Jameson Timber and Welshman Ncube yesterday voted to boycott a planned visit by fellow legislator to President Mnangagwa's farm in Midlands today, which they say has nothing to do with their parliamentary business. Rakasvika shoko ikoko akudedzera kuti hazvina chekuita neparliament business ratitakavinga kunoko. Sometimes ndosaka ndichigara ndakataura nchiti vanhu imimi zvizhinji zvamunoya muchitaura muchikomenda
especially vanhu vanoisa maaudios vanenge vachiteerera vachinzwawo news every day as usual zvemunenge muchingoitawo izvozvo, so ndo pavanenge vachinzwa kuti saka vazimbabwenzi vari kutojamuka zvichiwa panyaya. That's why ndakaisa nhamba dzese ngati aiwa guys, zvimwe zvacho hazvidi kuti ndingoramba ndichitaura bhozi ndakataura ndiri ino munobva mangoti ndiwo uri kungotifunga iwo, ndiwo uri kungodaiso iwo. Zvaakunakidza manje kuti vanhu vane access yekunyatsotaura, so that zvinhu zvacho zviri kubva zvasvika direct ikoko. Handizokwanisa hangu kutaura kuti vamwe vacho vanotouya panapa kubheki kuinbox vakundifonera kuti chamari kondanyanya kutadze chikweni ndanzwa vanhu vari kundipopotera chinchi dzango imwe nyaya, but shoko riri kusvika. Zvese zvamunenge muchitaura mumaaudios aya zvinosvika, vanenge vachiuya vachiteerera. Saka zvinhu zviri kungonditirawo fani kuti vava kuchinetsana manje. Rimwe timu rakuti endai mega, hatiende ikoko. Vamwe vari kuti aiwa hapana chakashata kuenda ikoko, ende chabangu vari kunzi timu rake vari kushanda nesimba kuti ma-MP vange vachienda ikoko, because iye akambokuenda I don't know how many times akahope achingoenda ikoko achita yaari kuita. Kuenda kwake iye chabangu it's something chekuti hazvichatomboshamise mazimbabweans, because munhu wekuti anenge achita aiwa tofana kubatana, tofana kuwirirana, tofana kunzwanana. Muzimbabwe ukaona uri munhu weopposition uchitaura kuti uri kubatana neruling party kuti munzwanane pamadays atiri nesituation iyi yatiri iko zvinezvi, panenge munenge matobetreya vanhu, because pane zvinhu zvakawanda zviri kufanira kunge zvichigadziriswa munyika yezimbabwe. That's the only reason inoti musambonyatsounzi muri kuwirirana, muri kuswera mese, otherwise munenge maakutoita zvekuda kungonzwawo vanhu zvezvezvo ngoti aiwa musatarise dzimwe nyika dzekuti munoti aiwa but vanowirirana vanhu vese vanodaiso. Nyika dzedza zvinhu zvavo zviri right, mapolicies ese ari kuwirirana nevanhu, not zviri kuitwa muzimbabwe. Mapolicies ari kubayirirwa everyday aya handione panonzi vanhu vari kunzwanana negovernment yavo. Saka pane pachida kuti mutomboonesana, mutoratidzana kuti muri kumbomira nevanhu iko zvinezvi, because nyika dzedza dzinonzi ma-MP nemachinji vanodyidzana, vanowirirana, vanhu vacho vanenge vachitowirirana negovernment dzeikoko. Noti nzara iriko kuzimbabwe, unemployment iriko kuzimbabwe, monzi muri kuda kuwirirana neruling party. It doesn't make sense at all. But anyway, ndisati ndabuda panapa, regedzai ndikusiyirei a certain audio muchiteererawo muri yezimbabwe zvinhu zviriko zviri kutaurwawo nevamwe venyu. Kana uchinge une something to say, zvakakosha kuti unge ungosendawo yako audio panhamba idzodzi dzinosara dziripo pascreen. Apa tiri kutochisidzirawo zvedu negandanzara zvaro kutotamburawo zvaro. Anotaura zvedu ZANU-PF anoiziva kwayakabva ZANU-PF. Vakachembera naye vari kupera kudzingwa 1-1. Ire zvake zvechibenzi zvaari kutaura izvo zvekuti kwanzi kuti chichidzira ndiye anokondora media yenyika yese ero. Ngaavhare gaba rakanyarara kuti zii akonzentrate nemhuri yake. Zvinhu zvaari kutaurwa zvitaurwa nemunhu ane mhuri asiya vana kumba. Kupaparika chaiko, kupaparika ungada kuvhaira neumbavha. Chii chiri kumunakidza paumbavha hweZANU-PF ipapa? Anyarare zvake kuti zii avhare gaba rakanyarare. ZANU-PF haina basa kuti wakaitira zvakanaka, inongokuchinjira ipapo kana isina kuda ichakudika, isangokutrasta chete. Fanike kusamharwa pamuromo nenhunzi ava havamiri muZANU-PF. 2 minutes unenge wadzingwa nenyaya yekupaparika ikoko. Ngavangodzidza kuita order chete. Kana pati isisadiwi haidiwi. Usada kutaura kuti kwadzei muri kutuka pati yedu, pati yako nani? Une pati unoziva kuti yakatanga gore ripi pati iyo. Kana une pauri kudya, pauri kuba, nokora unyerere. Kana uchiba, iba unyerere, otherwise mangwana zvinokuchinjira. Usada kutyishidzira nyika, uri baba vani kwewe. Unovhundutsira mukadzi wako nevana vako, kwete kuda kubata vanhu vasingazivi. Murume mukuru zvazvo wotosimuka uchisumudza muromo wepasi newepamusoro, kuomesa tsinga dzemuhuro zvazvo uchitaura zvisina nebasa rese. Kwai muri kutuka president wedu. Wako iwewe kwete wedu. Bata muromo wako. Kana uchidya kuZANU-PF dya wakanyarara kuti zii. ZANU-PF ukangotaurisa chete unozvimbirwa. Saka uzvibate. Hapana kana ndombokutya, chero kusangano we1-on-1 muroad hapana zvaunoita vanhu iwe. Unotemba musangano chete wega 1-on-1 hapana zvaunoziva iwe. Hapana zvinozivikanwa pfungwa dzakadhanganyika. Usada kupindirira zvinhu zvausingadi. Ufunga kuti ivo vari kuzinzwa vakuru inyaya idzodzo vari kuzinzwa vakanyarara, ufunga kuti vakapusa. Vanoziva kuti hazviiti. Iwe ungati zera rako wotonzwa kwai munhu wai2030 tinenge tichiripo. Muchiitei? Chamakoniwa makore ese aya muda ku2030. Kana makoniwa basa ingosiyai makanyarara. Nyarara udye uri zii zvako. Unozvisoresa nevanhu, unozvidzikisira pane vanhu. Dzidza kuita semunhu mukuru. Uda kutoita kunge media kunge yako, ndiwe unokondorora media iwewe. Ndiwe muridzi weFacebook here? Ndiwe muridzi weWhatsApp?
usada kuchiisa mashoko mumuromo iwe, taura mashoko ako iwe, usada kupa maanza ekukupindura. Dya nezani yako, iba nezani yako zvakanaka, usiyane nevanhu. Vanhu ndevamwari. Iwe kana usiri munhu wamwari uri munhu wezani, uchaona kuti unogumira kupi. Zani inopisa muromo, yakafanika yenyu yekungwarisa ngwarisa iyi inotsvaira. Murume mukuru shuwa kutomira kwai zvandiri kuda dei zvikangoita zvauri kuda zvei zvaunoda kuita. Uri purezidendi iwe, uri minista iwe, uri chii muZimbabwe? Dzotowo zvaro, dzotowo tsito rekutoti rikadirwa mvura rinodzima. Nyarara udyi wakanyarara uri zii. Sada kutsvaga kuzvitukisa nevanhu, sada kutsvaga kushaya chimiro pamberi pevanhu. Iba unyerere. Ndosaka muri kuudza 2030 kuzi Mnangagwa akabva mese munotiza muZimbabwe, kuzi muri kuba makavanda naye. Akangoti nzve munosara makamira pachena. Saka muzvingwarire izvozvo izvo. Ndoda kutaura zvepamusina kuswera. Chamisa aita sei akamboyamba kwachikumbira shuga. Unomiziya Chamisa here? Imhosva here kuita opposition? Kanofanira kufoma mapati yake ngaafome, kana vanobuda ane mafollowers ake vanomutevera. Usanetsa nevanhu vakutevera munhu wavanoda cha. Toda kuti manikidza kutevera vana sekuru, totevera chii kuna Google etu ivavo. Vana Guga muzimba ivavo, toda chii ikoko? Vhuni anovhotera paanoda. Usatombondiudzire pekuvhotera cha. Iwe enda kwako kumbavha ikoko, ndiyavhotera kwangu kusingatongi. Asi one day zvinoita chete. Ita semunhu mukuru. Toda kuudzirwa zvokura zera rako, kutosumuka, kutotandidza tsinga dzemunhu uchitaura zvisina nebasa rese. Munhu ane mhuri. Pane vakadzi vacho vanenge vachiti zviko kwamuri, vachingokutarisa vachingoti baba vataura. Baba mataura vachira nonsense idzodzo idzi.